kuperera pamunhu asingakude zvinorwadza. Wese munhu wacho wauri kuda kana aine munhu wakewo waanoda, asi munhu waari kuda wacho ari kutomubata rafu, ari kutomubata nekuseri kweruoko. Asi chii chinokonzeresa kuti pazoitika masituations akadai so erudo runopesana kana kuti rusingapindirani? Ende madisadvantage ari pazvinhu izvi ndeapi? Uye masolutions zvinogadziriswa sei? Ndo zvinhu zvatichakurukura muvhidhiyo yanhasi. Saka kana uchangotanga kusvika pachannel inoi, gara wasubscribe nekuti unogona kusazoiona zvakare channel inoi. Situation yekutanga inokonzeresa kuti ugumisire wakuperera pamunhu asingakude ndeyekuti unenge wakakura nemunhu iyeye, muchiwirirana, muchitamba mese, muchinzwanana, muchiprotectana, muchichengetedzana, zvokuti ukashanya kumba kwake mai vacho vaitoti muroora wangu auya, kana kuti yes kana mukwasha wangu handiti uri kuona, zvokuti unosvika pakugadzira bhondi rekuti munhu uyu handifaniri kumutorerwa, nekuti kukura kwaunenge wakaita naye unenge wakuziya zvese nezvake, maflaws, zvaanofarira, zvaanogona nezvaanotadza, ende unenge wakazvigamuchira kuti munhu uyu ndomuda sezvaari. Asi munhu iye paanokura pfungwa dzake dzinomachuwa, paanosanga kushanyawo kune dzimwe nzvimbo anogona kutanga kuita mamwe machoices osarudza zvimwe zvinhu, asi iwewo ramba wakangobatirira kuti munhu uyu ndomuda, asi iye akutoda zvimwe zvinhu. Ende situation iri dangerous panyaya iyi ndeyekuti iwewe unogona kunge uchida munhu uchitofungidzira kuti muri kudanana, asi iye achitokuona seshamwari, nekuti munhu waukakura naye munoita kunga closeness, kakuwirirana kari very close, zvokuti iwe unogona kufunga kuti tiri kudanana, iye achitokutora sabhesti wake. Saka ndo situation yekutanga yekuti unogona kuperera pamunhu asingakude. Makakura mese, asi iye ane zvake zvaari kudawo nekuti pfungwa dzake dzamachuwa ende ane mamwe machoices. Situation number 2 ndeye kuona munhu ane vibe, ane character kana kuti pace inonyatsopindirana neyaunoda, zvokuti unobva wati uyu ndiye munhu wangu uyu. Zvakafanana pabusiness chako chako, kune vanhu vanorana business zviri professional, zviri efficient, nepesi yakanaka, zvoti ungatsoona kuti uyu munhu uyu akabatana neni nepesi yandinayo yekuda kusimuka, yekuda success, tinobudirira ende tinoita kapo yakarongeka. Asi munhu iyeye anenge asingakudi. Touya panhau yeutano chaipo chaipo, unenge waona munhu ari serious ende anotora utano hwake zviri serious, anogara achienda kujimu zviri consistent, zvisiri zvokupushwa nemunhu, ende anochengetedza utano hwake. Iwo unenge uchidawo partner yekuti haumupushe kuti aite serious neutano hwake. Saka unosvika pakuda munhu iyeye, unozviziva kuti mazuva ano kuna vanhu asomborona kana basa neutano hwake, unotomutsiura kuti iwe zvauri kuita izvi bho here, kuri kuenda life yako bho here. Saka unenge waona munhu iyeye womuda, asi munhu iyeye anenge asingakude. Toenda pasituation inotevera. Situation yekutevera manja ndeyekuti munhu uyu unenge wakasvika pakumuda nenyaya yekuti vanhu ndo vanenge vachingokupa pressure kuti chamarika iwewe ukapinda marriage nanhingi munomechana, kudodai so iwe nanhingika munomechana, kudodai so mumwe munhu ari kukurecommenda the same person, zvokuti unosvika pakutobheliva zvavari kutaura vanhu ivavo kuti zvechokwadika uyu munhu uyu ndo perfect partner yangu. Saka unosvika pakuperera munhu pari pane munhu iyeye, asi problem ndeyekuti munhu iyeye anenge asikafungi the same kana kuti anenge asingafili the same, handi tiri kuona. Saka vanhu vanogona kukupa pressure nekuti unosvika pakuperera pamunhu asi munhu iyeye asingakudi, ende unenge wakunyara kuudza vanhu vave kuti munhu uyu haasi kundida, uyu ndiri kuzama asi zviri kuramba. Situation inotevera ndeye class manje, handiti uri kuona. Iwewe unenge uchida munhu ende tinoziva kuti parudo kakawanda kacho hapashandi class, asi chinenge chichiitika manjika munhu wacho wauri kuda ndiye anenge achitokudzikisira kuti ini handingabva ndadana nemushandi wamudhara wangu, kana kukari kamwana kabhosi, handiti uri kuona. Kana kuti pabasa munhu iye ane rengi iri pamusoro peyako, kana kuti kumaraini chako chako, unoziva kuti muchigara muraini rimwe chete, dzimba dzakavakwa zvakasiyana, anenge ari munhu anobva pama pakarongeka, pane gedhi, pane sliding gate, pane jurawo, iwe uri kubva pako pasina kana fenzi, pasina kana waya. Saka munhu iye anogona kukudzikisira achizviisa muklasi iri pamusoro peyako, asi iwe unenge uchitoda munhu iyeye uchiti handai ndakwanisa kugarisana nemunhu, munhu ndomuda, iye achitokutarisa kuti idzi dzinoda kukambira zvinhu zvisiri zvezera razvo. Ndo imwe situation yekuti unogona kugumisira waita crash pamunhu asingakudi kuti asina basa newe. And then situation yekupedzisira ndo ingori obvious yekuti wangodawo munhu, wangofarirawo munhu, kungava kuchechi, kungava kumaraini, kungava kubhora, kungava kupi, wangodawo munhu, asi munhu iyeye anenge atorino munhu wake wakutotora serious. Saka unogona kuperera, unogona kuzama, asi munhu iyeye anenge asina basa newe. Saka takuda kuenda pamadisadvantage, kuti disadvantage yekuramba wakabatirira pamunhu asiri kukuda, disadvantage yacho ndeipi?
nokuti isusu hatisi kutaura kuda kwekungoda munhu ari kureka. Unenge waedza zvese. Kana uri musikanaka waita masaini ese, magreen light ese wamupa, pamwe pacho watombotaura neshamwari dzake asi munhu ari kuramba, munhu haasi kusvika, munhu haasi kutaura. Kana utori mukomana watosvika, wakapfimba, wakaedza kumutengera mapresent, wakaedza kudii, asi ungatsoona kuti hapana. Saka takuda kutora madisadvantage manje ekuzoramba uchizvipa pressure, ekuzoramba uchiedza pamunhu wawaona kuti munhu uyu haasi kutondida. Disadvantage number 1 iri obvious, ndeye time. Unowasta time yako and unorasikirwa nemamwe maopportunities. Nokuti patime yauri kuomerera pane mumwe munhu asiri kukuda, pane mumwe munhu anenge achitokudoka kuti ari kutoedzawo kutokupa mukana, ari kutokuedzawo kutokupa magreen lights, asi hausi kumaona nekuti wakafokasa pamunhu asina basa newe. Saka unoruza mamwe maopportunities nenyaya yekuomerera panhu pausiri kumbofa wakapuwa opportunity. Maopportunities anoenda uchimirira opportunity isingazofa yakava yako. Ndo chinhu chekutanga. Number 2, value yako inodzika. Nokuti kakawanda kacho unogona kubvuma kuiswa zvese uchifunga kuti ndizvo zvichaita kuti munhu iyeye andide. Wesi kana munhu iyeye ane utsinyi, angatsoona kuti hazi munhu rakaperera pandiri, anokuitisa zvese ende kuitiswa kwandiri kutaura unokuziya. Saka value yako inodzika manje nenhau yekuti uruda kungoita zvese kuti uhwine munhu iyeye. Unogumisira wakupusha, wakuzvidzikisira to extreme, to level rausingafaniri kuzvidzikisira. Saka unodzika value ukaramba wakanyanya kuperera kana kuti kuramba uchipusha pamunhu asi mumborina kana basa newe. Imwe next disadvantage ndeyekuti unogona kuruza mari yakawanda netime. Unogumisira wakutenga hembe dzaunga usikadi kana dzisiri pabhajeti rako nenhau yekuti uda kuimpresa munhu. Unogumisira wakutenga motikari nenyaya yekuti mabhururu akawari kuziva kuti hashamari haungahwine munhu usina kana motikari uchifamba netsoka. Motikari iyoyo watenga wonzi bhururu wangu unofunga kuti ungakwanisa kuhwina munhu nehembe dzaunopfeka idzi. Wakutenga hembe dzinodhura dzisingatombokurirani kana nepei yako. Saka unogona kuwesta maresources uchiedza kuseta pesi yekuti ukwanise kuhwina munhu iyeye, asi munhu iyeye at the end haakucheuki. Wazadza imba yako nezvinhu zvausingadi zvinodhura, wakatenga zvimwe zvinhu kana kutotora loan chaiko vari kuvanhu vanozviita. Kusvika pakutora loan achida kuedza kuseta pesi yekuimpresa munhu asingamudi, asi zvinhu zvaanga achiinvesta mari iye wacho futika haatozvidi kana kuti haatogoni kuzvishandisa. Ndo imwe disadvantage iyoyo. And then disadvantage yekupedzisira ndeyekuti unotanga kuzvidzikisira ende unotanga kuzvishora. Ko pane chakaipa pandiri here? Asi ndakanyanya kushata, asi handidike, asi hapatomborina kana problem pauri. Problem ndeyekuti uri kuda munhu asiriye. Saka neto self worth yako inodzika zvisingaiti. Unogona kutanga kuzvishora, unogona kutotanga kutonetseka nekuita depression. Asi pasina kana dambudziko pauri. Inhau yekuti cheteka wangoda munhu ane mwoyo wake utori nekumwe kunhu kwauri. Saka iyo itori big disadvantage. Vamweni vanhu tosvika kuma extreme yekuti ari musikana akutanga kuyuza, akutanga kuzora mafuta ekuda kuita mahips chichi handiti uri kuona. Nepo wakutozvikanganisa. Pane mumwe munhu angachakuda wakadaro. Ari mukomana akutanga kupinda zvinhu zvaanga asikaiti, akutanga kuenda kumaklabhu nekunyaya yekuti ndo kunoenda munhu iyeye. Handiti uri kuona. Ndo disadvantage hombe yekuramba wakaperera pamunhu asiri kukuda. Nokuti nepo dai wakakurumidza kuzvisiya, maybe ungadai watoone mumwe munhu waunopindirana naye. Tochienda pasolution, dambudziko iri rinogadziriswa sei? Nekuti unenge utori munzwa utori munyamaka uyu. Dambudziko ripakuda kuti ubatsirwe manje kuchiti ukwanise kuita move on neupenyu hwako. Ukwanise kusiya zvinhu zvisingakudi. Asi kuita move on hakusi nyore. Saka panapa uri kuona video iyi yabuda pascreen. Video iyi inopedza masports manje kana pari panyaya dzekuita move on. Ende matips ari pavideo iyi ukakwanisa kumabata nemusoro, unokwanisa kuzobatsira munhu wese ane dambudziko rekutadza kuita move on. Angava munhu arambwa, angava munhu aita sei, ari kuramba akaomerera pazvinhu zvaasiri kudiwa. Video iyi ndapota ionei, ichakubatsirai panhau yekuti mukwanise kuita move on, muendera mberi neupenyu hwenyu. Kana maona video kusvika panguva ino ndokutendai, uye ndokumbira kuti musati maenda subscribe. Uye motiudzawo masituations akamboitikawo kwamuri pamakaperera pamunhu anga asikakude. Zvii zvakaitika ende makazokwanisa kuita sei move on. Ngatibatsiranei uye ngatisanganei zvakare pamwe mavhidhiyo edzidziso achatevera kumberi. Ndokutendai nekuteerera, ndokutendai nesapoti yenyu. Maita basa.